VP Constantino Chiwenga panguva ine panyazozikanwa kunzi is receiving my attacks ari panguva yakaoma. Panguva ine patirikuona kuti even some other voices akuuya panguva ine achiti this is the man who was sent or who was rescued pane zvimwe zvakasiyana siyana maattacks aisangana nawo achinzi is the real man who is going to liberate Zimbabwe. Panguva ine kunzi VP Constantino Chiwenga his core panguva ine inoonekwa kunzi is the one which is leading nenda kuti nyika yese yeZimbabwe ikwanise kuprosper without a select few succeeding. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Makovic anobuda chipost achiti poster VP wamuri kuona oendera mberi. VP Chiwenga is not positioning himself to be the next president, whether before or after 2030. His goal is simple: equal opportunity for every Zimbabwean and a nation free from corruption. He puts people before power. He is not after power. He is after a better life for everyone. Ndo mashoko anobuda nyuka panapa naIsaac Makovic achidedicate kuna VP Constantino Chiwenga achinzi aiwa this man, yes, panguva ino inyazozikanwa kuti is the one who was supposed to succeed mutungamiri wenyika President Edi Mnangagwa. Ndokuda kuma-constitutional amendments vanhu vakuona kuti izvi zvogona kusava possible, but panguva ino tirikuona VP Constantino Chiwenga anongori ine one message yekuita kuti nyika yese yeZimbabwe ive nema-equal opportunities. Panguva ino nyika yese yeZimbabwe munge musina corruption. Developments anouya panguva ino anoonekwa kunzi this is the call for every Zimbabwean. Tinopinda kuma a few comments vanhu vanobudawo vanyora vachiti pamberi naVP vamwe vanyora vachiti he is part of the problem if you look at a bigger picture. Madevelopments ari kubuda panguva ine anoonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga kunyangwe rumwe the ruling party ZANU-PF iri kuonekwa kunzi it is the party panguva ine iri kupusha ma-constitutional amendments ane vamwe veruzhinji vasi kuvafarira panguva ine vamwe vototi zviri nani, vamwe voto vachiri netrust vachiri kutrustawo the opposition vachiti aiwa tingadawo zvimwe zvisiri ZANU-PF, maybe maopposition vakaita sana Nelson Chamisa. Comment section medu dzafungura any more today pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like chita on the bell icon.